zvinoda kudzokera kumashure kuko kunhamo chaiko, kwokuti muriwo chaiwo unorya muriwo wakagwamba wokuti unochidya wakatoisa pamazimbe apapo. Ndiri puleti yakagara pamazimbe mazikwakwa aya ataimbotenga kunana kostorage, aimbotengwa aya kuti muriwo wane kudyika, nekuti kuenda zvinhu hakuna kumira zvakanaka. Ndopaunoona umwe munhu achiti bwa 2030 he baba Mnangagwa ngatisiye zvekuita maelection. Unoona kuti kuno umwe munhu mupenyu but akatofa achifamba but anenge akatofa. Vatsvangirai vakasiya gwara vakati gwara iri vakati chamisa uyu fambai naye. Nosake mutoona vana veIsraeri vasina kumbotambudzika. Vakatambura nguva iyi pavakangowana musununguri mutungamiri wezhira Mozisi naAroni naJeshua, vakafamba navo kusvika vasvika kwavaenda nekuti vaiteerera murau waMwari. Vachiteerera gore rikamira vaiziva kuti pana patombomira, gore rikafamba vaiziva kuti tavakutenderwa kuti timbosunga nhundu dzedu tifambe. Kana vachamisa vakati vakomana ngatifambe, totofamba kusvika tasvika pavanotaura kuti tombomira ipapapo, tinosvika chete. Ine moda kuti nhasi mukatengwa morya imimi mozvimba moyerera mafuta mezvirebvu zvenyu, vamwe vachivata miromo yakachena kuti mbembe kutange dhongi ranga chidya masesi nezhara. Vamwe vedu muchitengwa, vana dhagi vakatengesa struggle, vana komichi vakawanda nakupe. Handizivi kana dekwa kuruti ndini Mwari wako, jaji handaikupa kupe yanga yakaoma zvisingaiti, uchiteerwa nehazvanzi yako iyi, kuti munenge vana vanyamunhu iwe kupe na uyu Chavamwu. Ndakanyatsotarira munenge vana vemunhu 1 kupe naChavamwu, vana vemunhu 1. Vana Oshimencuve ava takagara ndakabuda mavari kuti chero pavakadzoka kubatwa navo handina tombofunga nezvavo. Kozoita uyu muchawa uyu Tendai Biti. Iwe unhu hwako hwakaora iwe Tendai Biti iwe. Iwe chero ukafa unofanira kuvigwa uri mupenyu, because wakati uomesera zvimwe zvisingamboiti Biti. Ndiwo mumwe wacho wakaipa nomwoyo wakashata zvisingaiti. Masiya iwowo, Masiya ID, siyai kukidnepa vanhu vasina mhosva. Sungai mbavha, vanhu vanobirwa mombe kumamisha uko dzichirawa munana Rosara Mukupi uko. Itai zvokutsvaka mbavha, mhondi dzinoponda vanhu, vanobata poho vachidzvinya vanhu, nevanokidnepa vanhu vachiuraya, kwete imimi kupindira munyaya dzepolitics. Muri vanhu vanofanira kusunungura vana veZimbabwe. Masoja siyanai nazvo. Kana muchida hondo, endai kuDRC ichakaputika uko, kana kuUkraine uko munotaridzwa kwadzinorova uko, kana kuIsraeri uko dziri kurova futi ikoko. Kana muchida hondo, endai ikoko mundopedza shungu dzenyu, kwete kupedzera shungu pamasevhirieni. Vanhu vasina chavainacho, vasina zvombo, ndozvaunotumwa zina unorova ukapakata AK47. Kusvika rini tichingodzvanyirirwa vana veZimbabwe? Tosvika riniko tichiponderwa musaga senguruve, kutamiswa uri musaga sekiti kunzi hainozopanduka, ogara wakaiswa musaga, bhureni dzako dzakaiswa musaga. Kana une ziticheti rezano, tora upize, neZambia upize, kana kuwadzira mhapa inenge yaberekera, zvotova nani.